Zanupf social media handles vatanga kuindosa kana kuita ma-spokesperson asingezve Tshabangu zvinotovhundutsa. Muri yeZimbabwe tasangana zvekare paCulion TV. Kana uchinge usvika panapa first time yako gara walike this video tisvike 1000 likes inini ndobva ndaisa gun salute ndoita basa right. Muri yeZimbabwe nyaya iri panapa ndiye kudai so Zanupf inongozikanwa kuti the oldest tingati the biggest political party iri the oldest zvekare muZimbabwe munomu iriyo zvakare ruling party zvamanje manje for the meantime iri kumiririra kana kuti yakutanga spokesperson waTshabangu yakabuda yakanyora pamahandles ayo ikati Senator Tshabangu was at KMC today where the president of Zimbabwe, Comrade Dr. E.D. Mnangagwa, commissioned phase 1 of the lithium project. His attendance stresses the fact that we may differ in ideology, but when it comes to matters of national interest, we are one. You see, vakutoenderana so idiya kana kwakati iyananga chitera arikoko achita kuti tukutolonja zvakati turikuwirirana pachire kuti munhu uyu achiri opposition here mimani mutakazvitarise mimi takada kutoongorora nyaya yezvazvo zvimwe tingati munhu achiri opposition. The funny thing now manje chapo ndechekuti ava zviri kuzikanwa vanhu vese kuti this guy is imposter. Even vanhu vese veopposition vacho vanga vari pafront page ana Fadzai here nemamwe ma-MP akarikolewa Advocate Nelson Chamisa netimu ravo ana Gift Ostalos nevamwe ana Amos Chibaya vakabuda vachikondema Tshabangu. No, this guy is an imposter. Ndo mataurira alaizviita. But ukuona panapa Zanupf iri kutoendosa kuti we are one. Amen, we are one. Zvinodzoka zvokonzeresa futi mutauro vanhu paipa pavanyazotaura kuti this guy akatumwa and stuff akuti achirerekera ikoko. Zuro ndizuro pakatumirwa tsamba kuparliament kuti vamurikole. Speaker of Parliament anozviteerera izvozvo hata angoitarisa so hatonzwe kuti kwatsamba andikasvikondinya nebasa rake. Muri yeZimbabwe tell me what you think. Muri kuonawo sei nyaya iyi yakadai so yendava nayo ndakakubatira inini panapa paCulion TV. Munoziva kuti never disappoint ndogara ndichiva nenyaya sezvadziri zvisina kufevhera apa ndakana kuita sei. Tell me what you think. Muri kuonawo sei nyaya